kusangana kwatikuita zvakare pachirongwa Secrets and Confession Chronicles chatinokupai pano pachannel yenyu yeZim Witness TV, patinoti kana uine zvaunoda kukonfesa unongotibata paWhatsApp namba dzedu dziri pascreen wotiudza zvaunoda kukonfesa. Hatina hedu basa nezita kana kwaunogara for security reasons. Unongopinda munyaya yako wotiudza makore ako pamwe chete negender. Asi kana wanga usati wasubscribe, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe kuti usarasikirwe nemaconfession andinodzoka nawo pano nguva nenguva. Nyaya yandauya nayo ndeya mukoma vane 48 years dzekuberekwa vari kudawo rubatsiro rwenyu. Mukoma ava vanyora vakati: ndiri murume ane makore 48 years ekuberekwa. Ndakabatwa chirwere chemusana mugore ra2008. Mugore ra2014 ndakazotanga kushayiwa simba pabonde semunhu akasungwa pabonde, nazvino ndichiri mudambudziko iri. Ndakatariswa musana neX-ray, hapana chakaonekwa. Dr. akambondiita matest eshuga nekidney, still hapana chakaonekwa. Mishonga yechivanhu inotondiita kuti ndive wese. Maporofita ndakashanda nevakawandisa, hapana chiri kubatsira. Musana hausi kumira kurwadza. Bonde ndikaita zvemapiritsi ndokuti zviite. Pasina piritsi hapana. Kana paine angazive kuti ndingabatsirikewo sei, please help, ndatambura nguva yareba. Ladies and gentlemen, ndokunyora kwaitwa namukoma ava vari kutsvagawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Vati musana wavo hauchashandi, wava kutoshanda nemapiritsi ndokuti vatokwanise kuita bonde. Mhuri yeZimbabwe, ngatisangane mucomment section tichibatsirana nehama yeduwo iyi pane dambudziko raiinaro, uye vanokwanisa kubatsira munongonyora mucomment section imomomo, vanozvinzwa vanozviona.